Yani 2 days. Muska. Vana vari kukumba kadzinofunda. Muzano kune munhu achashaitika mberi. Chiko chama. Chana kana ka $10 kuti ndimbogadzirisa. Iwe ausiriwo herewo kundiseka uchiti tiri kuenda kuchechiwo. Aiwe. Zvezvo zvinozvo. Asi mari zvakazoiona uko. Ipapo manje. Mira kandikudze. Uruze pakapa mudhara wakutuyeza kuvepe. Yes. Takamwiga nerupasa kamudhara wakweyo. Unoziva kuti baba iwe. Unoziva kuti ende mukadzi wako ndiye akatanga kuenda kukachechi kake kuchema ka. Iyoyo chechi yauri kutaura. Kekuchema ka. Kana ukataura chechi yauri kuona. Kachechi ko kake. Kana kamudhara kemagranda. As you can see, leather, level, shoes, kwakumbogara kupi manje? boots, Aiwa kwakugara. leopard skin, Amira kana zvebhutsu pangu wakumbira. band, reptile skin. Yes, band ndizvozvo. Reptile skin. Samari. Tishadoke. Iwe, zvautaura zvemunharaunda zvokuti akafa zvese. I know my father died. Tikadya mavheji pakurufu wachofuti. You know what? I can phone him right now and raise him from the dead and buy him 10 coffins. I'm serious. And I can even slaughter a beast for every family member in the village. I have the money from that same God. Hapana chinombonetsa. Money is no longer a problem, but how to spend it. Are you serious? Yes. And ndoda kukupa mari yauri kuda iwewe yekuti unobhadhara rent. Ndobva ndakupa yekuti unotenga futi chikafu. Kana vana vako vasina kubhadharwa school fees ndobva ndakupa futi. Handitika? Iye zvinezvi Chichiko imari joining fee. wakuda kuuyawo kuchechi. Mina nditanga kupa mari tozitaura zvechechi. Because ndoziva kuti ukuda mari chete hausi kuda mwari, ukuda mari. Dambudziko rako zvinhu zvine mari kuitira kumwari. Ndikati kupe mari iyi nderent, iyi school fees, iyi unobhadhara Mira kukudzimira. Handizogona kuidzora yakuwandisa. Right. Kana wane mari shasha unogeza nematauro matatu. 1 rekugezesa kumeso, 2 rimwe rekugezesa miri, rechitatu nderekuomesa. Kana wane mari unotanga wadya iyi yatinoti appetite, wozoita main course. Waita main course wozoita dessert, wozonwa drink. Wapedza kunwa drink wozonwa kana kuti tea. Pane sadza here asi pama appetizer nechiya. Ndo main course yacho kaye. Asi unotanga wadya chi appetite kana wane mari. Wanzo. Sei wainayo. Yes. But uchauya kwa. Aiwa. Right. Aiwa. Wata ukwenda kuidzorera ndizvo. Aiwa ndikwanisi. Ndina kukukwereza mari. Ndatienda unobatsira. Sure mwa. Ndatienda unobatsira. Zvechechi tozitaura pani later. Aiwa, ai zvinhu zvinobatsirika. Tozitaura zvechechi. Chimanya kwaunobhadhara rent unoburisira zvinhu panze. Asi kamwaniro kako mari akasika kuchekeresaka. I knew you were going to say that. Thanks for the money, but mari yako inenge isiri clean. Let me be honest with you, Kari. Things do change, man. You know what? Kuchechi kokuya kweyo kwatinoenda ikoko takadzidziswa kushanda mabasa emaoko. Manje enyu hamuzwa asenzesa. Hauna kuona here mukadzi wangu achitengesa pamusika yo? Ndakungada akutama kaini muduku munakatambura mamutwende kudai. Pakutengesa muriwo kwaaita ikoko, muriwo wandairima kugarden.